ndisvitse social media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndisvitse kwamuri imuzoti zviri kuitika. Asi ndisanda kuzisai uri munyowani usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified, kuitira kuti kusaririra hachisi chinhu chakanaka wazukuru. Handiti also handiti tinolike nekufollow our Facebook page rakanzi Saint TV paFacebook ipapo. Vazukuru pane company inova iyo the largest stockist of shock suspension parts and fitment muZimbabwe inonzi iyo Fit and Go. Handiti company iri kuwanikwa kwese kwese muZimbabwe, iri kwese kwese. Chaunongoita chete kana usiri kuziva kuti unongaiwana papi, wakasununguka wabata panhamba dziri pascreen zotofamba zvakanaka. Ndichitwa zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Vazukuru nditeererei sekuziva kwenyu kuti pane nyaya yanga ichinetsa, nyaya yaMoirah na Seh Calaz. Handiti nyaya yemaintenance. Moirah akamboenda kukota kanoti ari kuda 1000, akamboti ari kuda 2000 chakuti paingotaurwa mazifiga mamwe ekuti yes unobvuma. Moirah zvadaro nyaya yazopinda zvakare mumatareds mhosva ikatongwa ichipera. Kurunzi zvoni dareds mhosva razotaura iro rikati zvonaiwa mukomana anofanira kubhadhira 45,000 Zimbabwe dollar. Handiti 45,000 Zimbabwe dollars. Chinova chinhu chakanaka. Almost 360 something, 360 something ameno ikoko 50 something US dollars. Inova mari yakawanda vazukuru pakuchengeta mwana muZimbabwe. Tinotaura zvemuZimbabwe. Inova mari yakanaka chaizvo. Ameno imunozvonawo sevazukuru. Totaura na comment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. Aiwa, from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Vaviri ava hatichade kuvanzwa futi vachiita noise yekukikiridzana kuti ndoda mari. Aiwa, give each other the peace that you deserve, guys. Ameno chirungu chinondinetsa, man. So from Uncle Saint, the only Zimbabwe uncle, chianzwa chamai wenyu chidiki chilast born chine musikanzwa chekupedzisira chitichi much love.